wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai vanochengeta vana vane urema, asika tinopembererawo zvakare ugamba, umhare, ushingi hunanamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kubudiriro True, uko kune mudzimai ane makore 21 years, Ivy Nyagato, ane vana vaviri. Dangwe rake Karabo ndiye ane condition yeCP. Ngatinzwei mai Karabo vachitsanangura. Ndichipinda muno mazita ndatakunzwa ndatozomufunga ndatoku South. Munana Lerato, Karabo, Nakele. Ndiani South African names are? Ndibaba kana tumama. And then Lerato, Love. Karabo, Answer. Kele? Gift. Wow, nice names. My Karabo. Ngatoni Karabo. Pa 3 years, Karabo ane 3 years yezvineizvi. Asi ane dambudziko reCP. Imi makazoona sei kuti mwana uyu ane dambudziko remapari? Zvakaitika ndizvo pakarwadza nhumbi yangu. Ndakaenda kuclinic ku1 usiku kuma2. Ndichisvika zvikanzi mirirai tizonasini miti akafamba toona kuti wozosununguka. Ndakamira kusvika kuma10 semakuseni ndichirwadziwa. Pandakaenda mulabor room handina kukwanisa kupusha mwana. Zvikanzi mwana ari kumusoro but masentimeters akwa afamba. Vamwe nesi vati chitombomira timboona kuti chii chiri kuitika. Vavazondiputisa shupa. Wandiputisa shupa ndatanga kubleed. Zvikanzi ngaende kuguma ndotaita macomplications. Ndakazotaurirwa neambulance zvokuma5 vamasikati umwe wandakaomerera ambulance payakaya kuma5 andaendeswa kuguma. Ndichisvika kuguma ndanyorerwa kunzi ndiitwe operation. Ndanzi ndiitwe operation asi madhoktors akasvika umbati hazviiti kuti aitwe operation nokuti mwana wekutanga. Umwe bati ngaitwe operation chinzi anzi ane macomplications. Umwe bati ngaazvare normal delivery. Pandakaendeswa kulabor ward ndakazozvara mwana zvokuma9. Pandakazvara mwana haana kuchema, akabuda akanyarara. Akazochema after 30 seconds. Paakachema hanzi akagwinya. Paakagwinya mwana akazoendeswa kunesari achipiwa mushonga treatment yemwana, mushonga wekugwinya. Akagara kunga 4 days ari muchipatara. Zvikazotsva naye kumba. Zvichireva kuti long labor yamakaita iyoyo ende wewe uripo uri kunzwa madhokota ari kuedzana naro, umwe ari kuti ndikaoperative, umwe ari kuti aiwa ngaite normal delivery. Mazouya nemwana kunoko, makazonotisa sei kuti mwana weka uyu zvinhu zvese hazvina kuringana? Mwana ndakazoona apa 10 months. Akatanga ari pa 6 months akatanga kushandura maziso. Achingomashandura. Vandatoenda naye kuclinic ku1 zvikanzi mwana uyu maziso ake anogona shuga iri shoma oro iri high. Ndatongosiyana nazvo. Mwana apa 10 months akugara, akukambaira, akabva angogara. Paakagara unangoti pamwe sezvo mwana anongodi kusumuka, angonozosumuka ka1 vasvitsa 1 year, amu1 year 2 ndikamati mwana uyu hazvisi normal. Pandakaenda kuclinic ku1 ndisvika kwamva ndovatsanangura kuti mwana wangu asati akufamba kana kukambira haasibata zvinhu. Zvikanzi ndiende kugumo kuCRU. Pandaenda kugumo kuCRU, pandakasvika zvikanzi mwana wenyu ane CP but maifanira makapiwa stika muchipatara pamakabuda. Akanzi ara. Ndikati ndanda kuti handina kuisirwa stika. Saka kuti ndizoti mwana anga ane problem handina kuziva. Ndakangoti zviri normal. Kana kuti mwana aka haana kuchema ndangoti zviri normal semwana wekutanga. Kuti mwana wenyu ngatoende kuna exercise. Vakakutsanangurira here kuti CP yacho chii? Kukutsanangurira kuti mwana uyu achazoita dambudziko rakati nerakati, kuti zvinhu zvekuti makazinge makungozvionerawo kunokumba kuti ndiri kuona izvi hazvisi kunyazoita zvakanaka pamwana? Mudhokotera atanga kuenda haana kunyatsa kutsanangura. Angotsanangura kuti CP kudamage kwake pfungwa. Pandazoenda kuchi2 futi wechi2 ndazonyatsa kunditsanangurira kuti mwana wenyu akatokanganisa pamakati muzvara pasina kuchema.
nekuti mwana paanozvarwa anofanira kuchema. Akasachema oxygen inoenda mubrain inokanganisa brain dzake. Zvikanzi saka mwana kana aita ane CP ana machances ake kuti anoita zvimwe zvinhu mashoma. Anogara kusafamba, umwe akwanisi kudya ega. Zvese wakanditsanangura dhokita. Mwana wekutanga wamuri kutsanangurwa zvinhu zvakadaro izvozvo. Makazvitora sei? Zvinhu here zvokuti muchingozviudzwa mukamazvigamuchira kuti zvakatombotora nguva kuti muzvigamuchire kuti saka vari kunditi ini mwana wangu CPE zvichazodai nekudai. Haini zvakanditorera nguva kuti ndigamuchire kuti mwana wangu ane problem. Nekuti semwana wekutanga unenge watoresa kuti mwana wangu acheta achange ari right. Ndakazozvigamuchira hangu tazoiswa taenda kucounseling. Zvikanzi motongogamuchira zviripo nokuti zvakatodini zvakatoitika. Makazoenda kucounseling. Counseling makaendera kupi? Takaitwa paGomero kwarire usvito ikoko. Mazosvika imimi kuCRU muri kusangana nevamwana amai vane vana. Zvinhu zvekuti zvakakubatsirai here pakugamuchirawo mwana wenyu muchionawo makatowanda nevamwana namai vakawanda vane vana vane maproblems? Nditangosvikapo zvakandondinetsa kuti ndanzi ndini mwana kuCRU kuno vana vakaremara chirodzike, asi ndangoti regai ndimire ndoona chiri kutora nzvimbo. Ndokuti pakazonditsanangura kuti panapa vana vane CP vanenge vakakuwara pfungwa ndopanouya pano. Saka ndakazoda nofamba kwenguva kumachitojera nevamwe ipapo kuti ndo zviripo. Imimi zvakutinetsei kugamuchira maenda kucounseling ko baba? Baba vakambozvinetsa kugamuchira, asi nekufamba kwenguva vazoguma kugamuchira ndo zviripo. kuCRU kwamaienda imimi baba wakamboendawo nemere? Havana kuenda. Havasati vambokusvika? Havana kusvika. Maingoenda mega? Maingoenda ndega. Mataura kuti makanzi mwana imimi anofanira kunge achienda kuita maexercises. Muchiri kuenda naye here kana kuti iye zvino izvi zvinhu zvekuti mambomira kuenda naye? Ini mwana kumaexercise ndakaenda naye kuGomo ndikazondotiende kubudiriro 1. Ndakaenda maexercise ndikapedza. Zvanzi mwana wephysical aright. Chamada kwanisa kumudzidzisa kumudzidzisa support training nekumudzidzisa kudya nekumudzidzisa kutaura. Mukutaura kuti ada kudzidziswa kuita izvozvo haasati akukwanisa kuzviita pa3 years yari? Haasati. Muchikamu chinoti tichanzwa kuti zvii zvamunoitira mwana zvaasingakwanisi kuita ega. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Karabo pana Karabo nekuda kwekuti ane urema huri paari? Nanhasi uno ndezvipi zvavachiri kumuitira? Karabo makuriro ake nekuti kufamba kwacho akazonyatsogona kufamba ndokunga ane 110 pakasanga kufamba uchidhedhe. Bhabva pavaneti kuma2 years something kwazonyatsa kusiyiwa kufamba. Haakwanisi kubata chinhu ega mumaoko make. Like zvima2 years haatobati. Kana kumubatisa spoon kuti adye ega haagoni kubata. Unotomudyira chikafu ndini kubva kuporiji kuraisi. Sadza racho haakwanisi kutsenga chikafu. Andotoda chikafu chake chingori smooth only. Dzimweni ngaida like mazai, like mayo mapfuko. Ndozvinhu zvanenge achida like porridge ezviyo. Ndozvinhu zvanenge achida zvaangotsitsika. Mafruits anomada but anenge achida kublenda. Kupoti asati akuenda kupoti anotongopfeka madhepasi. Saka panodai anga akwanisa kutaura kana kutaura kana kwanisa kudya ega zvinenge zviri nani. Zvichirati pa3 years Karabo haatauri. Haatauri. Saka kana ane nzara anoita sei?
kana ane nzara anotochema ndonzochema tozoti nzara ufuzoti zvine zvaane nzara. Potty training yamata kuti ndakanzi ndichimuita potty training zviri kufamba sei? Potty training ndakambomuzama but ndakaita ipesana timetable nekuti mumwe anomutsama kusini anga asingazoiti igona kutoita kana masikati unenge watorivara kuti pamwe sezvaasina kuzita ngonzoto matime nditiri kuona mashure make muna Kelly vakunge matwins pandakaita nomya Kelly kara wangu tokunga ne 1 year saka ndakazozvara Kelly kara wanga ne 1.7 saka ngari ma twins chaizvo kuti pandaitoenda kungomu kana kuparenyatwa kuti kara wanu unokomasona doctor ndaitoenda nawo wese vari 2 mato maitu yatonzi maitu nevanhu saka zvinhu zvaindirema kana makombi zviya kuti angonozvitangonetsa karawo chema karawo munhu anga asingadi pana vanhu vakawanda saka igona kuzochema umudiki anenge akuchemawo wese saka izosara ubvepo kumusoro unenge wakutorwadza kudhara uchinyaradza vana ukanzi enda kugomo anoitwa hearing assessment ndaenda nawo wese kuchitungisa speed therapy ndaingoenda nawo futi wese vari 2 nekuti hapana ida akusara karawo munhu anonetsa akubvumi vanhu munhu anenge ada kungoti neni ko iye zvinezvi matipa kundaita ngematwins iye zvinezvi zviri sei? ndikari kuti matwins akadaro ndaona nguva yandasvika umwe achichemera kuuya pamakumbo uyo ari kurambidzwa umwe kuuya kara ukana watomutakura haasi kuti kuburuka ndaramba akatobatwa toramba watu ndikana watomusa kumusana hado kuburuka anozoburuka kana atonzwa simwe chikafu saka bhudhi ndo vakunzi chindinzwisisai manje bhudhi havanyanyi kunetsa nezvirinani bhudhi vankunotora kuguta angonotamba ndikisara nasifa. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo nekuda kwekuti Karabo ane problem iri pari? Matambudziko andosangana nawo kana nchida kutobuda handikwanisi kubuda kuti ndichimusiyega karo panapa nekuti ndimusiyega munhu yaya kuti angonobata kana chinhu magetsi kana mabhaketsi emvura atombozivi kuti mabhaketsi emvura haiti anogona kutoenda unotomusvikira akaisa musoro mubhaketi kana pastovu unotoona asvika yakamira pastovu achizama kuda kurova stovu dai saka kuti usiriye munhu zvinonetsa nekuti vanhu vazhinji vachimanzwisa vana vaya kuti ane problem yakati saka anenge achitoda kuti ndibude izvi handitofambi notogara panapa nekuti ndikada kubuda kuti ndibude naye one hazviiti ndinofanira kubuda nawo wese saka ndenda kungogara pano zvichireva kuti zvinezvi hamuna zvamunombobata-bata here tinobva mumwe achiti munhu wemukadzi usagare bata-bata iye zvinezvi hamutombokwanisa nekuda kwokuti hamukwanise kubuda? Nditokwanisa kuti kara vanenge achichoda kizvinhu chaivo kumusiyega hazvitoita. Taona Karabo akufamba zvekuti anotoenda uye nguva yatasvika ndechinzi vharai gedhi kobvarira Karabo iyo Karabo munhu yanga asingabude mumba anga asingafambi zvokuda mumba saka mari musimo makune 4 days ago ndomusvara mukuburuka ega pamasteps padua akazoona gedhi rakashama fabula gedhi akazonobatirwa kurodosa so imi mamuri muno musikazivi kuti mwana aenda ina achiti munhu ari mugedhi muno semunhu asina mbobvira abuda gedhi saka kazonzwa nawo migoko vanzi mwana oenda mwana kurodhi saka izvezvi utongovhura gedhi izvezvi anotobuda achitomhanya achienda saka munhu asingazozivi kuti kwandiri kuenda nekwandiri kubva haatozivi ngachingoti chero aenda. Tinoona kuti dzimwe nguva mwana akanzi ane problem iri paari tinoenda kuchipatara asi vanhu vanenge vachikuti zvimwe hazvidi chipatara izvi imi muchiona kuti mwana wangu haana kunyatsoita zvandanga ndichitarisira. Makambomhanya-mhanya here? Ndakatombomhanya-mhanya but ngosvikongozwa same story. Story yaidzi kwamaimhanya-mhanya mwana wenyu akakanganisa pfungwa nasapfungwa dzake saka mutongogamuchira zviripo ikoko kwamaienda dzimwe nguva kumapostori kana chechi akonzoti mwana akakanganisa pfungwa saka chingogamuchirai kuti anzi mubrain hadzigadziriki saka mutongogamuchira zviripo asi vaingotaura kuti kukanganisika kusina kuti akaroiwa zvokureva anotaura nekuti dzimwe nguva tinoziva kuti ukaenda nowachinzi kwabatwa nhingi mwana wenyu yai hwakaroiwa zvinogadzirika dzimwe nguva zvinozoita kuti mai vanonoke kugamuchira kuti ndo zviri pamwana. Kuchechi munoenda kuchechi here?
Kuchechi ndinoenda. Akagamuchirika sei mwana? Ipa ndinowanza kuenda but ndinowanza kutoenda kwacho nekuti Karau anonetsa. Zviri kungoenda kuchechi, zvinosvika muchechi mugona kusatomugara muchechi. Ingatomira kunzi kuchechi kachechi ipera. Ingatongochema chete. Haadi pane vanhu vakawanda. Anenge achida iye namai vake naKele naLerato muchingoonana makadaro. Panoonadi. Mataura nyaya yekuti kuma-exercises makaenda kuma-exercises nemwana zvakakubatsira here? Ma-exercises akandibatsira. Ndipandakaenda naye kugomo ma-exercises anga asati akukambaira. Pandakabva kugomo chinzi Moses muindise ma-exercises kumba. Pakatanga kudzidzira kugona kukambaira ega. Mukwanisa kumira egawo. Mukuzotanga kufamba. Samai vematwinzi kudai. Chimbotudza zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguva imoitei? Ndinomuka zvekuma 5 ndoita juti. Ndapedza kuita juti vanenge vakarara. Kana mvura isi kubuda ndinotenga mvura. Moita yekutenga? Ndabva kutenga mvura ndosiya vakavata. Pandodzoka Karau anenge amuka. Ndomubereka ndoenda naye. Ndikaona mukomana azomuka Kele akamuka. Akatanga kumuzana ndosiyawo Karau. Ndobereka Kele ndomutakura mabhaketsi. Pandodzoka zvekuma 7 ndobika porridge. Karau ndodyisa porridge, Kele anodyeka. Zvichiroti munotakura mabhaketsi makabereka mwana kumusana. Hazvina zvazviri kukanganisa here pautano hwenyu manje? Musana ndonozorwadza nepamwe pacho kunozoti kwatakiva vese vari chuwa kunetsa vanhu. Tumwe kumusana umwe tobata maoko. Kwamunochera mvura kwacho kure zvakadii? Pedyo here nepamunogara? Kumusoro. Ndokwamunobva makatsiga mabhaketsi uko makabereka umwe mwana kumusana. Muchisvika mochinjanisa kana umwe akuchema mosiya umwe mubereka umwe. Tobereka wani kumusana bhaketi pamusoro. Kele anofamba ndimubata ruoko. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare pamuchinotevera. Kuda kweurema huna Karabo, mai vake vari kusangana nematambudziko akawanda. Ndezvipi zvekuti vanoti ivo vakabatsirika nazvo zvinokwanisa kuvarerutsira pararamo yavo vachichengeta mwana? Pamatambudziko anosangana naKarau andoda kubetserwa. Ndikabatsirwa nemadhaipasi nekuti kuno kumvura inonetsa. Saka kuti mupfekedze manepi unenge wakunotsvaga mvura. Wabva kunotsvaga mvura unenge uchida futi kutsvaga sipo yekuti wachime manepi. Saka ndikabatsirwa nemadhaipasi zvinonge zvinondirerukirawo. Iye zvinezvi munogara kupi? Pamba pamunogara ndepenyu here? Mumama muri kugara sei? Pamba patiri kugara tiri kundoja. Handisati ndaona hangu dambudziko pamba patinogara. Asi vanhu vanotongomufarira Karau. Vakutongozonda zviripo, vanotoziva kuti Karau ane problem yesipi. Saka vanotongomufarira. Asi vamwe padzimwe dzimba dzatakambotsvagawo vaitokudza kuti mwana kana ane problem hatikwanisi kugara naye pano. Nekuti vangonozokonzeresa kuti vana vedu vazodaro. Saka kuita vanhu vobatsirwa totsvagirwa kana pamba dzimba dzekuti tigare vana mai vane vana vane urema. Pavanope kugara peduwo tega pasina kuti bhosi vamwe vana havakwanisi kunzwisisa situation inenge nemwana wako. Angakwanisa kutokudza kuti chirema ichi yakaroiwa chichi akwanisa kugara nemwana akaremara. Saka tikavanirwa pedu tinogarawo tega isu vana mai vane vana vane urema zvinotiitirawo zvakanaka. Chishuwo chekuti maiti mimi kunewo chamuchiri nacho kuti nini pane shungu dzangu ndozvinhu zvandoda kuita muupenyu wangu izvi ndezvipi? Ini pane shungu dzangu ndokuda kusionawo
ndikawanirwa kana kosi yekusona zvinonditirawo izi ndinge ndichisona ndiri pamba tine vana vangu pamba matwinzi achimhanya nekuti vana vacho vanoda mai vavo havadi kusiyana namai vavo saka vanoda kutogara padhuze ndikasona nawo ndiri pamba zvinonditiona noti vana unechiwawa. Mambotaura kuti imimi kuchechi munoenda asi Karabo haakwanisi kugara munoti haadi vanhu vakawanda. Ko ikoko kuchechi kwachikoko mwana anga akagamuchirike here? Vanhu vaimuda here? Vaimugamuchira sei mwana? Kuchechi handitonyanya kuwanza kuenda. Ndimutsawo ndotoenda ndotoenda kuchechi dzakanaka Karo andosvika achitovhurira miri yekuti tikwanise kugara pane vanhu hautokwanisi unogara utobuda muchechi. Zvichiwedzera futi pakuti ndezvipi zvokuti munoti imimika nekuda kwezvita Karabo ina ndichatombokwanisa kuita izvi nezvizvi. Nezvoita Karabo handikwanisi kuenda kuchechi kana kutofamba zvekuda kufamba rwendo handitofambi kana kuenda kumashopishopisho kunotosvika kuti ndiendi ndimusiye yoga tinototsvaga vana itotimota notsvaga kana madomasi. Upenyu hwenyu hwaatohwekutoitirwa nevamwe nekuti hamukwanise kubuda uye kana kutobuda mutobuda nematwinzi enyu ese. Saka munovatakura sei? Ngatiti muri kufamba imimi mutonzi zvamasha kuti muntu kuda kuenda kuhospital kana Karabo munovatakura sei? Mune makatakura sei? Kele kumusana Karo ndomutakura maoko totoenda nebhegi yo ndotori upenyu hwenyuhwo kana muchifamba nevana? Ndotori upenyu hwako. Izvozvo hazvine dambudziko razvinokupai kana pamwiri penyu? Ini ndikazonyanya kufambisa kana kuti daily nevana ndakavatakura vari tutu kunozonzwa kana musana kana muchesti nekuti kuenda kubuka kana bhasto uzokwira chimukwidzi vachiya nevana saka panozoya ndosvika vantu kuenda muchesti mune makurwadza. Mataura kuti Karabo akabatsirika kuma-exercise. Ndezvipi zvamuri kuda kutaura imimi kune vamwe anamai? Nekuti tinonzwa vamwe vachiti ndakanzi ndeye kuma-exercises asi ndakazoregera. Zvamungade kukurudzira anamai zvinenge zvataurwa nachiremba? Ini chandoo kurudzira anamai vane vana vane urema zvamune mazwa nachiremba nzveye kuma-exercise endai kana vakutoenda kumbonoita mwana kuma-exercise itane mazvo everyday vanenge vakanzi kana pa3 pazuva teedzera zvanenge akudza dhokta. Ninotiwa mwana wamai vakasvika umba havazi kwanisi kuteedzera anogona muita kana ka1 makuseni otorega asi ukateedzera zvakaudzwa nadhokta unokwana anoita right. Pamakaenda kuCRU makati ninji takakusvikako ndichiona vana vakanga variko vakanga vakatosiyana na Karabo. Zvimwe zvakatokuvhundutsai asi ndezvipi zvekuti munoti imimi ndakatozodzidza nekuramba ndichienda ikoko kana nekuona vamwe anamai vane vamwe vana? Ndakadzidza pandakaenda kuCRU. Pandakasvika vanhu vakatoshambidzika vachiona Karabo vakati mwana wenyanya kuichi ndikati ndanzvendoye kuCRU ane problem zvikanzi ane problem but asumboona kuti akaremara ndikati haana kuremara physical asi akaremara kubrain. Saka ndazamba ndichijairawo vanhu vachitoti mwana wangu ane problem uchitsanangurawo munhu wekutsanangurawo problem yemwana wako munoratidza zvigamucho kuti ndozviripo zvekuti panopa pekuti maiti imimi masvikako muri kuno kumuchinetseko saka ndanzi mwana wangu inini ane problem ndichaita sei? Masvikako motosvika kuti saka asi anenge ari nani pane wevamwe? Ndai ndikatobva kunotodza moti wangu ari nani anotombofamba anotombogara zviri nani umwe haatokwanisa kugara angoswera akavata. Saka ndikuti ndamwari kuti Karabo wakandifanira kutoshingirira nekuti maexercise akandibatsira asingaiti anga asingafambi asingafambi asingakambairi saka ndakaita maexercise ndikashingirira kuti mwana wangu agona kukambaira nekufamba wega. Dzimwe nguva mumba baba namai vanogamuchira mwana wavabereka wavapiwa kove ukama imimi papa hama mwana akagamuchirika here? Kwa dzimwe nguva vanotaura havo asi vachigamuchira mwana. Vakamugamuchira hama dzese dzakamugamuchira mwana ndozviripo. Pamaenda kuCRU maitonzwa vamwe vachiti ndakasiyiwa? Vamwe vachiti ndakatosiyiwa nemurume mwachiti ndakatodzingwa pambonzi hatikwanisi kugara newe vabereki vake chega unotodzingwa hatikwanisi kugara newe tose tikamboona mwana akaremera kudai. Toda kukutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unotanga tina mai Karabo avo vati kuna namai vese zvamunoudzwa nana chiremba
zvakakosha nekuti ivo kuenda kwavakaita nemwana kumaexercises zvakabatsira. Nhasi uno Karabo anotofamba nekuda kwekuti vakateedzera uye havana kuita nhungo yekuenda kumaexercises nevana. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Tiri kuda kutora mukana uno zvakare kutenda rubatsiro rwose rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino. Kunyanya-nyanya mazuva apfuura takakwanisa kupiwa mbatya idzo dzakauya kuzotorwa nana amai, izvo zvinovarerutsira mutoro wekutsvaga kuti vana vanopfekei. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother.